mchana. Murume hamchana? Inini ndazinzwa. Murume wazinzwa? Taura. Uchada mukadzi here? Nangu handina chekutaura. Uchada mukadzi here? Nokuti kana ndarambwa Aiwa pindura bvunzo. Tata uchada mukadzi here? Mukadzi kuti udii? Uchida kusiya mukadzi here? Ini ndongoteera zvato. Gara wakateya. Handina kuteera. Ndakukuzunza. Noise. Muzvikonzero zvikuwa chinditi muri manjata. Pane nhau yakamboya muno mitombo yekwanate zvaranguva ndiramba mushama. Ndobva ndaiswa kumba kwedu nevabereki vangu handiti. Ndane gore rese ndichigara ndiri kumba kwabereki vangu. Kana kuti kumba kwacho zvino zvakundirwadza kumba kwacho. Kana ndada kuti ndiende kana kwandinofamba kana ndifambe pandisunge pamwe ndiende kwandinoenda. Ndobva ndanzi iwe uri mukadzi wemunhu. Murume wacho asingauye here unonditora ini ndotadzaka kana kufambawo here ndichifambawo kana muhama kana mushamwari ndinonzi iwe uri mukadzi wemunhu. Ini ndanoita kusungirwa gore rese ndakagara chete. Makasika monyarara. Marinza kutaura mukadzi wako. Ndazvinzwa. Ati chii? Kana wakateerera ati chii? Ati zoni ndanoita nekugara. Aiwa, andandine nokusungirirwa. Wazozvakuta wapedza sangane mukadzi rini? Mubvunzo wangu waunzwa? Ndati chii? Makapedzera sangane mukadzi rini? Pane nguva? Nguva inenge ichi? Nangoti 5 months. Kweiwe wapedza sangane murume rini? Kane gore kubva ndibvo saka iwe kusangana nani kana mukadzi wakwasi? Aiwa, chimumbe mubvunzo wangu. Ndoda ndine mubvunzo wangu. Uyu ane 5 months, ngane gore. Mama vabata here? Saka kusangana nani? Uyu akuramba kusungirirwa. Kweiwe wakasungirirwa? Inini handina hangu. Hauna kusungirirwa? Saka uyu akasungirirwa ukubvuma. Ubvuma rakasungirirwa. Arikunzi mukadzi wani? Kweiwe uri chii chawo? Inini ndiri murume. Kasi urikuita zvaunoda? Ufadaya? Kwandine 5 months ane gore rei. Wane nguva yakareba zvakadii wasangana mudzimai wakati wendine 5 months. Ndiri kuweka paakazonodzorera. Naizvezvo. Alright, hazi amai ndichadaramba ndakasungira. Ndopani nyaya. Iwo kuti kudii? Inini zvataura ishe. Handikwanise kuzvipikisa. Why? Iye ari mukadzi wako uchimuda. Unomuda here? Akasike kutanga. Unomuda here? Inini mukadzi wangu ndanzvunza. But iye kana andiramba ndichakwanisa kumanikidza. Saka isu ndari kunoku. Vanhu vanongatifungidzira kuti ndanga ndichida mukadzi. Tinowapa mukana kuti vandidzokere dzimba dzavo. Vanoyananiswa futi. Handiti uzonemusikana. Tinoda kupa umwe mukana. Imimi ndakakutungai muno. Saka nyaya isinowani. Saka ukaramba uchihwanda chiteka ndio uchawesta nguva. Nokuti mukadzi wega wana chinoitika munongofona. Mukadzi wakaita sei? Arwara. Yotore mukadzi wako unoiga kumushango iyi. Kana achinzi ashaya. Kana achinge akuwara expense inoenda kunani? Murume wako ndiani iwe? Taura kazi straight. Inini handichada. Usatenderedze. Uyu zvitoratidza kuti aada kuenda nokuti agarisa. Vachiuri pakukafundi zoni nekuti zvinodiwa pana uyu unazvo kudhara. Saka ndizoda kutenderedza mwana uyu. Budza shere nomunhu. Handikwanise kubudisa shere because uyu ndiye akati. Iwo wati chii? Andoda achina mukadzi? Iye ndiye atanda. Alright, asikana.
Azangofanana. Nokuti hapana mhosva inonzi warambire munhu. Munobodza chinozokuwandirana. Munochizira. Saka uyanga akawanda ko. Akawanda. Dale ndinatozomudza kuti iwe svinura wakatsinzinyika. Ndokwasinura majakati ako kana inani chabuda. Saka kana uchitomba uchida mukadzi wako munhu yakareba zvakadii isina kuteera mukadzi. Ndo pachipanga ndichitaura inini kuti ati kana iwe uchiti kuda mudzimai wako une nguva yakareba zvakadii usati wateera mudzimai. pane 7 months. Saka pakapatika dai uri ndiwe topatifana nodiwera asiri kuda mumwe akandiyana akapereka asiri kuda mumwe ndiye inokuti wasiya mwana uya kumine gore varuma pana murume anogara mwedzi kana svonda asina mudzimai iwewe uri kurarama neiko ukaita mwana uyu komuisa chine zida kuenda nyaya dzakawanda hakuna murume anogara svonda asina mukadzi uya ari kutorarama uya arikuraramiswa oti mbudzi yakasungirirwa inoonda inoregedzerwa inokora saka usaparishe mwana wavariza isachine zida kuenda zvakangofanana mina sisi murume uchikumuda here amuchanaka toraishere nemurume toraishere nemumbe zvakangofanana kanyararei kusungirirwa newe mati mama murume wangu handichakuda ndaneta kusungirirwa newe takutotadzawo kuita zvandinoda iwe uchiita zvaunoda indi ndakutotambudzika chereni zvamataura ndazvinzi chienda mupapiri wako vabereki vako wawana asekuriri wawana atiteri wawana ndava natete varuvatendewa ena udzigama ikoko wata uchiri ndarambwa so wataura nyaya ndaramura neudanzi kutanzi anze ndikumusungirira adhara vavo aurisungesungeya emugara adhara munobva matya kudari kubva mahwata chii iwe mukadzi wangu usingamudeke saka uri kutye kutaura chokwadi bozi apa haasi kunyangira ari kokuzoti andagarisa nyanjara uri kutye zvapera kaizvo wasunungurwa unogara kuvi kugarara wawasunungurwa chichitenderera ati vabvunza mane zvamama chanendatana zvakwakwinangwa aiwa ngazvigara kwezvo inasi kuzvida ndingodaimbedza muzuri musha mawo chete mapoto ngawabudisa mapoto mapoto angoburisa nehembe dza wakaburisa ende muita zviri pamutemo zvamakashanda misi isizo chiramo hatine nazvo tinongoita zvo zviri pachi pamutemo ende munoira zvamakashanda misi muri pamwe chete mwana zvokudaro uno tokakavadzana chigadzirisana kusvika taburisa kuti uyu anoenda nechakati uyu anoenda nechakati handirozvo kuenda ndo zvakanaka usaenda uchifungidzira nokuti uno mwana wavo
For these and more stories, tune in to Zim Newsbeat TV with Robert Tapfumani.